I hope battery ready not tendera, guys. I hope battery ready not tendera. I hope so. I hope the battery will allow us to shake fast. Sekuru wachi. Sekuru tunaona bali. Dochi iwe. Na uzirovera Christmas inwe. Unopinda papa unaona mmoja ari kuyechimanya. Ha guys. Ha. Oh. Ata kubatira ma brakes kuda kundikata. Ndida kuvatangira kupinda dai hauna right of way. Uri munhu werudziya kadaro. Kana hanzi komaita sei asimanga muri paswe. Ikamera dear, it's a camera. Ikamera. Engule tata sana na ikamera. Sambofunga kwani ndakatombotshaka ana sati mfunga kuti ndatsvandima vana vana nditorina engule yekamera panditata zuva manje ndisana nezuva saka engule inokudawo yakadaro. Yes guys, muri sei ziri kujela nemunhu mutema wena hanzi skin wako yete sei anambotsa mira ishi pana kana zvayamboita pana zvaita yes kani Linda foni anti yakatarisa uku iri pazuva foni iri kamera yakatarisa kuzuva uku yakatarisa ini ndazokuti na kamera si yakatarisa kuzuva because iri pachistendi kapa zuva riri kukwanditi iri kubva zuva saka yakatarisa ini esizebu mususa zviri sei kamera itori pazuva izvo zvifoni iri kupisa zvisingaiti kumusoro pisa zvasingandishandisa iphone patinenge zikongoisinoti inotutsva zveifoni. Mirango kutaridza kuti kamera mirango kundiko kudropera ndiko kubaya futi mugomuondi kutaridza kuti kamera reflection mirango kutaridza kuti aisi ntobuda mba mazaro mafuta ekuzora sunscreen mafuta ekuzora nezuva redu ratinaro kune zuva rikuda kwese kwamuri imi saka uchitobuda mafuta ako isunscreen ndo face cream yako asati kana yakadai kuona kuti zvaanani handisina kusakuziva ndakadai kuona kuti handisina kusakuziva kamera itaisa avo sekuru vaya ndakudzai kuti tiwana varipo avo sekuru vaya vamira iti tinyatsopakira avo sekuru vaya mirai muone sekuru vaya mirai muone zvomusatsitsi guys muti muri kuona here Uti wayo hlaya kako hlaka Sister Monica na Sister Monica ni malume naki batla kutotsaliwe na fela hakina mbereko unako kai ape kipila kikubona ulifa ya ke nna go le jana go chichi malume utswa kafa kana kumangu yako jiji
because o fita late wena o leave for teng fa ya ke tswa ka nako e nngwe. bona malume mpolele nnete nna ke batla go thusa mpolele nnete Ka nako e nngwe ha ke ko jiji ke robala ka fo ditšhoming tsa ka ko kae kwa go sendeleng ko sandelina o na ditšhomi fo teng bana fo kae go na le mekhukhu ko teng go na le mekhukhu. okay ke robala kwa teng gore mo gare ga beke because nna ke phela ke go bona le late bosigo ka bo 6-7 ona o le teng fo so ke a ibutsa gore ga ntse ke ibutsa gore kanti papa o nna ko kae ga ona bana ba go ba kae bana ba ko lekeišene ba bararo ba nna le mama le papa mpolele nnete boa nnete ke batla go thusa ke go thusa yang sa mpolele nnete ke a go bolela awa ha re ye ko o nnang teng ko lekeišene ha re ye ko lekešeng ko le jiji ko o nnang teng a ke re wena o na ko di jiji ha re ye o mbontsha ko o nnang teng ke nna mo ntuwana a ke re wa re o na ko jiji ha re ye nna ga ise ke tsamaye nako a ke re nna ke batla go tsamaisa o emetseng ka fa wa bona re bua maka ba re go nyepela you are lying let's go to where you stay ditšhomi difi o batlang ko ditšhoming di a tšhaisa ka e bere tsamaya mmagore malume waka o bua maka malume o bua maka ga o batle gore ke bone ko bona malume ne a ke re nna ke monago ha re ye ko o nnang teng a ke re ke tse gore o nna kafa ha re ye ko teng ke batla go thusa ha re ye ko teng ke batla o bona gore go robala fo kae wena o sekane le matlhone gore o robala fo kae wa bona thuso maitla a kere motho o go thusa a itse nnete gore papa o na ko kae wa bona ntanga ya gago a re tabele rona bana bo ba tswang ko meeting ya batho batsadi ba rona ba re godisitse yalo akere ha ke itabele go bona ntate wa age ya go a dusifa every day ha ke itabele ha ke utlipila ke go tsa je ka papaka wa bona that's why ke kopa gore re ye nna le wena ro bona ko o rubalang teng o ska be ni mahlone go rubala fo kae nna ke batla go bona go ke thuse ke batla go bona go rubala fo kae then ke semolla fo teng wa nkgopola ke o sa nkgopola wa bona o libetsa ke nna o le gantse ke phela ke tla ka fa ke lefa dijo akere o tswa ke tswa kwa ke nna akere ke phela le ke fana ba shimane ba maZimbabwe bana ya ke lefa dijo exactly ke go bitsa ke di malume tlaya wena ke nna na go le be that's it o monta de ke mo yo ya no bona buntle monta ta an gore ke a mara ya no a re se mo dadei a re ye ko o nnang teng nna ke utlwile gore ke ile ka botsa ka wena ke batla go thusa kere gore papa o nna ko kae ba re o nna ko kae ka go di-plastic a ke se gore ko kae so ke batla o itse gore ke nnete nna ke tloga ba ke tswa ya wa bona re yano o bua nnete yano so o nna ko di-plasticing wa pheya ko teng go na le stofu ko teng go na ore o berekesa gore ke nna ko ditšhoming nna gore mo gare ga beke ke nna ka so di weekend ya ka bo Christmas boing ke nna ka gore ya ga ke na le something bona ke yang so if o sena le something a o e gae bana ba ja eng ko gae mošana wa ka wa bereka ko mmaene yana if a bereka ko mining wena o etsang kafa ka gore nna ka se ka dumelela papa ka wa bona ka age ya go gore o nne kafa o etse di-piece job ka se ka dumelela papa ka gore a etse dilo tse gape o mogolo yane mose o mogala jo o tsetsele o ne ko gae o tlhokometse o nna le mosadago ko gae o mogala jo yanong so ngwana go ke e botsa gore ke mwana wa mokgotamang o tumele papa age mogala jo gore a ne fa a batle di-piece job ya bele nna fela a ke re go nna fela nna gwane pila wena o tswa ko lesotho ne lesotho o tswa kae ko lekeišene ko gg o goletse ko teng o ngwana ko lekgašene wena gg ise ya giwe tsalela mo ukase o lekeišene gg ena bo bestere manjwa o tao mo a mamtšhane
a ise agi sempele so e agile o le ko teng o bo golela ko teng o bo golela ko teng o bo nyala ko teng o bo yetsa bana ko teng hey mara mwana ga go a go ratiwa itse serious a gona ora ka dumele papa ga gore a tle ka fa mo letsatseng every day and ke yona mafelelo go tswafa man o bona re ba botle ba tsamaile ba botle a kusela le motho ka fa go setse wena fela o le one a una bana ba nyana kanti ke banyana ba be le moshima banyana ba kae ba be ba nyetse mwa bere go mongwe simba make mara yena go bere ka go Victoria okay all right banyana no bere ka go mine okay so ka jeko ya gae ga nna ka re ha re tsamaye go dropa go gae ke go fetšele teng wa gana still ke zambegile wa bona re wa bona re datse kiri o bua maka wena o bua maka go re gona na ke sa go fetšeledi a ke sa go fetšeledi nna ka re ke o batla bokae o batla bokae wena o batla bokae wa e bona that's why kiri o bua maka o bua maka o bua maka nna kiri ha re ye go bona ko location ke go fa 1000 rand ha re ye ko nna teng dijomi tsa go tse o di emetseng ka fa ba go fa bokae ga ba mpetse pe batho so o batlang mo bona o batla ni mo bona wena o tsama mo go ya ga re ye ko gae wa bona re umaka ka sekura malume baka kuri wena ke se uri why o tsentse ka gala gore o mbonse go una nteng o tsentse ka gala o mbonse go una nteng why ne gona no ga ke ba go kubile ko ntlung wena ba go kubile ko ntlung mosadi go kubile ko ntlung wena eya oro hauna ko una nteng ko GG o tsantse o nna go goletse ko GG yes a ke gane o goletse ko teng mara gona no o sa tlhole o nna ko teng ke yona need ka fa ke nna go ditshoming a re ye ko ditshoming tsa go bona ha re wa o gana tsena le nna go ditshoming tsa sekurishi ari kunyaba ke but ninge ukuthi munhu mkhulu tyango mpako todi okay siyami kusiyami kusiyami kuchayisa kai akiri wena wari unabo libona ko mikhukhungu so utsatsele wena so wena tsantsele ba yemele even if akatla ka 10 bosigo wena tsantsele o ntse o dutse ka fa o ba yemele kana kumang ka kuri ke nako gona no ichayile musi ichayile yo hai okay ari etse yana malume na akikutlhaloganye nna malume fela se se ke sengre wena o mbolela mmaka fela mmaka o tletse mmaka rata maka tsala o rata maka ke security ha o ye botongo pa o moya wa mwari jino tinga godi malume o ye kwa ape ya kontlung ne o ye kwa ape o ska rekise dilo makitla ka fa ka phela dilo o di rekisa go gokota mo mutloko e kai kokota tloko e angeke re gizadi mara tsara pila pa ka kuri chugiri e ipolegile ne kuna le di rice ka fa kuna le tomatoes kuna le eng kupa o tsare mara tsara pila e ipolegile ka fa ona ilumile ke yona e wile ka fa plastic ya chugiri ke sori we etsa yang cuz itswile ke yona itswile nka ya dutla ka e dutlile ka kanto kontore re tsamaye o rahe ke right tsamaye le na kontlung ko bona gore wa peya o nna go ka ya ke go thusa akere ke bone o re ma ke tla ka grocery ke go dropela fo kae wa gana ke tlo tsamaya wa gana wa di rekisa malume malume ska rekisa dilo asika skile ka go fa ape dilo ha o rekisa wa pay hende wa pay uji ma o rekisa wena o tsere modimo tlo go otla ka ka gore nna ke go file ka pilo ya ka yo yotlhe and then wena o botsa dilo tse o bo rekisa mona o ra ranka rekisa dilo ke bola ke tla o bolawa ka tlala gona no ge ke ntse ke a itse gore ma o dutse ka fa o bolawa ka tlala so that's why gantse ke e butsa because nna pilo ya ka e botlhoko ma ke fita ka everyday ke go bona ka e butsa gore kanti bana ba ka ge ba kae nna ka se ka tumelele papa ka gore a itse dilo kana ga mberekela wa itse so ke e butsa that's why ke itse gore pilo o tsere ka tlala ka
lotse ke re ke fete ko teng ke bone gore o teng na ke utlwe gore ka pila o nako kae if go le possible ke tsamaye le wena go bone gore o na le dikubo o na le eng ke bone go tlisa tsona yena wa gane so a ke na bothata o di diaparo wa bona gore le wona le kutlatswa o tlatsa o feletse le kutlatsa diaparo tse di masi mara di masi di sembere ko matsetse le dine skuna kere o le skuna go fita ka muso ke batla go bona o le skuni ka muso ke batla go bona o le skuni ka muso ke atla so ku shapo wena kana wa tsabe ka go tsamaya ke re o na le dijo o ope ya kontlong tsamaya wa pe nna ke tlo tsamaya tsamaya wa pa because gona no yana o tsere dijo tsamaya tsabe ke ya ke batla go tsabe ka go tsamaya ai tsamaya kontlong tsamaya ai malume alright malume shaka oma baba avana kukugara guys baba avatorina kukugara zvachose havatorina uyanga achiti ndakatsva uya matsva nekumeso waona kuti handina kutsvaka yanga akatiti maita saineswa zvoona kuti kunyatsoona kazuva iko zvinezvi rasara kutatarisa uko baba havana kukugara guys baba havana kugara nzi ndakagara pane tinde ndichiwanzara chii ndaikumba mawana chikafu munobika kwainda baba havana kugara havana ntlu vanogara mustrata ndoma vanogara mustrata kumaplastic kwakatagwa kwaka ndoko vanotogara kukugara chako baba havavatorina babai ndinotovahwira tsisi everyday baba havana kana nikikiri havana ndifunga kuti vanotombori nevana zvavanotaura kuti vane vana vavanodini kana vaine vana andika vakarambwa nevana tivakadiandisi handida kuzenga tichetikasvikana 6 tovawana ndo vega vasara pamaketi hapana maketi kwapa ndo vega vanosara vari ukasvikana 7 cheko vanenge vakagara apa 7 pasi pemuti ndotombovatyira kuti chitongoti hawo hakuna mbavha dzinobatawo sekurava vanotozviziva vachibatigwei hapana chokuti vangatorana tokudi vanenge vachingori pasi pechimuti ipapa vakangogara ipapa anomaona baba ava havana pekugara zvakataugwa kunzi vanogara kumaplastic uko ichokwadi I hope vanonobika kana zvichatengesewa ipapa pa 2 seconds zvotengeswa amene baba vakuru vakadai guys kuna chero uchinzi kutambura zvakaita sei kana una baba vako vezera iri guys ungavaregera vachinoita mapeace job kana ndimiwo tara chekwadi guys mungavarega baba vako vachitogwa apa kunzi vane simba ripi ivava vane simba rekuti hanzi hande motakura zvidhina vangatakura zvidhina baba pamarobhoti ndipo panomira vanomaketa apa vane simba rekutakura kana kunzi tsvaira yadhi mudai vanogona here kuita zvaikutsvaira yadhi baba taurai chokwadi guys baba havana pekugara ndo chokwadi havana pekutogara kalebuka ethi havana pekugara kuti amene havo indava pachikafu kana vakasara voda kutengesawo kana vakasara voda kupi izvo zvavo izvo amene havo isusu pedu tapedza vanondigwadza baba ivava shuwa mwoyo wangu unogara chidambuka kana chidaikana ipapa zvikuru sei usiku kana chibva kana kumachechi usiku paya kuma7 unoona wakagara ipapa kuti baba ava vanhu ndifunga vanotongoenda late vakutovata vanopiwa vanhu vanotomira ipapa vane zvinhu zvanenge vadya vasiya vanomira nemotika dzavachivapa ipapapa unotoona zvinongwa vanhu vari kudya manandosi makfc zvasara zvazvo zvashoma zviya vana vanenge vachidya vachitotora vachimukandira malume ndozvanenge achitodya geri papa ndozvaakamirira imande vanenge vatenga zvimakfc zvavo zvichii vanovapa zvasara zvezvo vanovapa ipapapa vachidya vanomaona manje havadi kubatsirika because ukaona kwavanogara unotovabatsira mo ndinovabatsira mo but havadi kuti tione kwavanogara saka unovabatsira sei ndisana nchivamanikidza handei kumba kwenyu kwamunogara handei kwamunogara ndinoona kwamunogara havadi ndogara uko ndikati handei kwamunogara kwacho hendei aiwa uko handiko ndozombovata kumaplastic uko kumukuku ndozo havana una isvina yavanga vanayo ndatotasa kuti sipo bhare sipo ndikona kuti hamuno ndichida kuti makwenda kwana makageza ndikona kuti sipo dzainda dzose hanzi havana kumusha here handiwachivabvunza kuti imimi makamobva kuti varamba vati vakakurira muno kumajiji kunogara mai vaya vevana 5 vaya vati vanhu vakakurira iko ndokwakazvarigwa so ndozvanaichivaza kuti makazvarigwako handirambi kakurirako asi imi mamuchina imba ndezvo zvokuti mwana anozvarigwa kunzvimbo vabereki vokura kana tivozotengesa imba
vakungoti ndakakurira kumajiji ndomba kwedu but imba chaiko hakuchina because dei yanga vane imba havagari apa kusvika usiku havachina kugara vaive ndokwakakurira kumajiji vakaiona ichivako zveshuwa vakakurira kuvachembera kababa asi havana kugara ikoko ndokwakambogara vachiri kura kune mbai vabereki vavo vatiko zvino havachina kukugara ndochokwadi kugara chaiko havachina ndosaka varamba vanzai kwekuenda hapana varamba havatsika maziro kuti hande ndinoda kumbakoma varamba havatsvaga nhema vakati ndogarako vakati aiwa ndozombogara kwaiwa ndokuchinja statement vachinjazve zvakaoma zvakaoma but anyway sipodi tapedza zvokuzvisara vachiita vatombopuwa 4 kg zeraisi gaba repinzi mafuta okubikisa ndo chikafu chachona kaunotongosvika utongobika izvozvi kutodya wangu usisi kuvhura gaba rako repinzi otobira muto otodya chikafu chacho saka vakaipa guys hakuna kuenda hapana kukuti vaenda hapana apa I think so dezvaigona manje madhara akadai aya hazviri kutauri izvi ndozvana braid zviya havatauri braid vakasvika pakungoenda muguva nesikireti vachiramba kutaura chaiko chaiko zvitauri zvidhara izvi braid muchaziva braid mugona vaya vakaenda muguva kuritifule kuno kupurasembe nesikireti tichabvunza kuti munobva papi chaipo chaipo munobva papi munozodini vangataure senemu vangataure kutotoza zvinhu zvokunyeba ndosaka mhene zvonetsa izvi vatauri vana vatauri vakashati kufa chero kuti zvakafanana nokuti chero vakafira pasi pemuti apa vanongonongwa vanongotorwa ngoreti wapo pabheriya uya vanongotorwa ngoreti wapo pabheriya saka kwavari is not a big deal kufa hanza irini wamuziva waziva akati handi tichiuya ndichingoti baba vachiya pachikafu pai ndichingoti vana vamwe sekuru vachitukwa baba vamawaziva vachitukwa nemazimbabwe vachitukwa nevakomana vazhinji mudhara uyu anonoregwa chichi ndiye mudhara aita wakaei ndiyeyi aitukwa nevakomana vemazimbabwe paipai chinzi mudhara uyu soso mudhara uyu chichi ndiyo ava baba yavo chinzi mudhara musamupe chikafu chichitaura kuti aiwa totovapa baba vamunhu mukuru ndiyo ava May he so rest in peace, sure. Right. Zvakaoma. Takatovaviga zvikatovarana paya. Takatovaviga zvikavarana paya. Timusavaviga zodini kati imi. Anotoviga veri. Takatovaviga zvakatoendeka. Zvakatoita. Hanzi chipasa. Braid vakafa rini braid. Haisi early this year. Kana last year chakozia. Braid vakafa tikavaviga nemadiaries pano. maitadiwa braid vakafa tikavaviga nemadiaries panapa ikambonetsa tichiita debate todii tikatsvaka hama dzavo 3 weeks tichitsvaka hama tichizishayiwa tikapedza takubvunzira toita sei guys nebhodhi todii apa kumochari kandizera kutora ririko kwatakaisa munhu kumochari ndikati ndoita sei mochari kuramba ichikwira uko vanhu vakati musavige munhasirama yenyu vamwe vakati vigai nisisime titonamata iso ndikasvika pakunamata nezvazvo ndikati ndakunovaviga tikaenda novaviga baba vayauko panakana chakamboitika last year hanzi last year takavaviga panesi padiaries nemadiaries angu iwa ari palive isi tiri kumakuva ivo vari palive vachiona takavaviga tese ini ndiri palive ivo vachiona timu nevasikana vamwe vashomashoma ndakavakauya vakabatsira vemudrastenburg muno nevakomana vandakatora uko vaigadzana navo mota kuti tikafushira tikabhadhara vakomana vaive kumakuva kuti vafushira zvikatoitika vatovaviga zvakanaka nekofiniwo zvakatonaka chose vaitoti ndiwe hama yangu baba ndiwe hama yangu chindiudzai zvehama dzenyu ndiwe ina ndikuzivi ndasangana nemi last week iwo iwe ndiwe watove hama yangu vakaramba kutaura secret yavo kuti vanobvepi hama dzavo dzinowanikwepi mukadzi wavo chaichaiwo vaingo takatogwa nemurungu vakaramba kutaura kuti nanhasi tangosara tisina anzi nanhasi takasara tisina kana anzi zvakaoma guys zvakaoma
Saka tisina kana answer nanhasi. Takazoti after tears, sekuru Reddy ndo vakachemwa zvivaya. Sekuru Reddy ndo vakachemwa, takaita ma-after tears paya. Kwai taimba tiri palive. Takaita after tears, makanga mwati kanogocha uko nendikiri nechigari zvavakavigwa isi zororo. Zororo yakanga yakaisa tent. Yanga iripo. But vakavigwa neafbob. Inozvigwa isi afbob. Vakavigwa nechiko. Ikono. Vakavigwa neikono funeral. Tikatoenda kuita after tears kuti tikanodla, tikanojabula, tikanofara tiriko kumagunikiri, kushenga tikavanhu vakamwadoro. Tikatovaviga isi zvikatoita. Zvikatoitika nemi every day kana chipendo kanga vakakiya mukati. Ndotanga kunetsa vanhu kana ndasvika pano. Makiwa ino makakamana ndichati vabatadza vakidzo kuti hey Shakira kanga mako Grade vakana secret yavo vanhu vavaishanda navo vakomana vaya vanogadzira moti vachiti takawa nekuavhunza panoti mudhara asingatauri avai vakana secret yavo baba zvakanyatsonaka kwazvamusa tinosangana nezvakawanda pano padiarisi kuseri inbox dzisingauyi palive dzinenge dzisinganzi zichinzi musakande palive dzinouya kuseri unokuona kuti life yakarema nyika yakatakura kurema ndopaunodzidza kuti nyika yakatakura kurema manje papa ndopaunodzidza kuti nyika yakatakura kurema zveshuwa ukaita isusu bvunzai maadmin angu kwendo ndakazoti musavhure nyaya dzevanhu nokuti mukaivhura inomaka itumaki as if ndakaivhura ndakaiverenga ndobva ndatojamba nditi handakaivhura musaverenge nyaya dzevanhu vaitomboti vaona nyaya dzekuti simili kune nyaya iri kusedoti musavhure musaone nyaya dzavanhu inbox ndekwangu hakusi kwenyu ndekwangu inbox kana mukaona imi mukasvika mukaona chipai munhu namba uye kwatsa vanomboona zvakawanda wanda nzimbotiredza Shakira ari mumuzive here Melody mumuziva wani vanombobuda mumba here vanhu vacho chingoita zvinhu zvavo vari mumba mene ndasvika guys at least ndakumbosorora hanzi he was rude to bride it's all for a purpose smelly you have a calling mufunge pakaipa calling yacho inomborwadza. Do you know kuti when you have a calling dzakafanira idzidzi you are an easy target ndiwo unogara uri patarget kana une calling yakafanana neyangu unogara uri patarget unogara uri target unogara wakatargetwa unogara une machallenges andinosangana nawo you don't wanna know amubelieve sometimes andizogoni kuya nchikudza inongonyarara ndongoya nchiseka zvangu kunge pasina zviripo dzimwe ndogona ngoti kune timu yedu ndibatsire kunamata panapa ndaremegwa ndakutadza ndega ndaunyazotadza kuzvigamuchira topinda pama prayers pandopedzawo zvinenge zvanani zvakaoma but icalling sizvawataura unomboti anchadi ndofirei andarambasana zvandofirei unongozowanikwa wadzokera futi mazviri ndopanozongona kuti calling unonga wadzokera zvemazviri wona kuti kundamboti zvehandichadi ko zviri kufamba sei ndomboti handichadi unongwana back to square one saka icalling hai but calling yacho yakaoma haijairiki. I know SIS MELLY challenges left right and center. Machallenges kote ekutamba machallenges chaiwo aunongosangana nawo mumwe musi unogona kuwana nyaya dzakafanana na 1 4 dzakafanana na nyaya dzauya watanga wataura naye umutora iti bo umpromisa kubva kwa dzimwe 3 mwoyo wako cheche unotofila guilty kudza kuti bedwe atina homwe hatitorina homwe tabatsira mumwe unota kunge zvakaoma wanenge wati iye atina homa chakunobatsira anotokutageta ende achitanga kuvenga kuti inini vakaramba ndibatsira si vakabatsira mumwe hacha understand kuti atina homwe imari yekanzati kuti ndikaya pandikati asikana ngati zvatenge taita saka pavanouya pepa ukamuti andina iyo zvinezvi takabva batsira mumwe handika akaona ndatine zuro guys nezuro ndakawana message handizoti mangani guess kuti aibvepi funzai ku WhatsApp group aibva kuma South Africans pa group page pedu apa pane ma South Africans ari papa muchaziva baba vaya vanga vari bofu vakamboya nenyaya panapa tikakumbira mukadzi akatifonera akanga ari mutswana achiva ana kuvapa kana rubatsiro rwemari but aivabatsira kuti tichimutuma isu kuti tokumbura udai utudze kuti muchavasiva vaigara kuJoburg vatakazonisa kuZimbabwe vaya vanga vari bofu kokuinda vanatawanda mavaziva
kwatakatuma vana tawanda paya vakainda. Mukadzi yeuya anofollowa panapa. Nezuro akati aona mafood parcel aya pataita live panzapa. Inbox yangu guys ndakatora mamessage ake ndikati kugroup re WhatsApp guys ndiudzewo kuti munhu ndomti chi. Munozoti akanditi chi. Akauya akati akaita kunge chikandibhuwa akaita kunge kakundi blackmail. Kuti hello sisimeli mchiri kundiziva. Ndikati yes ndeipi ndiani. Zvikanzi that South African lady that helped your people. Ndikati helped my people where? Zvikanzi that man who was blind. Ndikati oh I remember, how are you? The lady that you were saying can you please interpret for us and things like that. Zvikanzi yes. Zvikanzi right. Now I'm very hungry. I'm no longer working. I helped your person, so you must help me. You must give me food. Ndo zvakandibhuwa. Nezuro ndakatora mashasa ake ndikabva ndamaforward group ngati ona iwo miyedzo usho. Wauya wakafongora. Akaona mafood parcels. Akauya kuzodimanda. Ndakabatsira hama yenye kumusha kwenyu. Anamubatsira nemari anaudi. Akangomubatsira kuti atsvake isusu semunhu anga asingaoni. Atsvage inini. Akauya naye kwandiri tikaita zvese everything mari and everything. Iye aingoenda chitaro tesa mari kwakati tekumbura unowadza kuti kwaita mari kune munhu ari kuuya mupo location. Ndo yakati ndakabatsira hama yenyu. But inini akatoti pakupedzisira pandakati hatina mari zvikanzi but inini kwai chiko chiro chakanyi kwanzi inini I help people, but when it's my time to get help no one helps me. Ndobva ndampindura kuti my sister you do ndazomsendera voice note ndikati when you help someone you don't help so that they will help you tomorrow. No, you help for the fear of God. Your reward doesn't come from us, it will come from God. You will expect your reward from God, be it many more years to live, be it I don't know whatever that we've been praying for, but don't ever help anyone expecting them to return the favor, because you are a human being who will disappoint you. Ndakazomita voice note kuti anyatso kuwisisa animona zvikanzi because I'm not working basa rakazopera nautaura is working ngati but the thing is my sister the way autoya nayo indanchizoti mahamba ndiye padiaris ndikati panotonetsa my sister dewa ngogara wakataurawo pamwe zvino zvatove nevanhu zvakuenda kuvanhu saka ndichaziva kuti ndotangira nchiti kudii naye my sister animona saka azvibati kazhinji kacho tikabatsira munhu pano usiku hwacho kunoya 15-20 people vachida same help. Vane vatoona pano mabatsira ningika anobva auya nini ndidambudziko rakadai kadai ndibatsirewo apa vakuona masikati muri palive muchibatsira munhu uchamuti handina here ukamuti handina saka muri kubatsira ndivakaita sei. Pano makandibvunza bvunzo wekuti muri kuti mimi mabatsira munhu hamusisina saka munobatsira ndivakaita sei. Ndikati vaona chibatsira vaya zvikanzi ndevepi ndikati ndamene kwabva asi tatobatsira hatina mari yehomwe yedu yokuti izere mari kuti dei tatina yehomwe dei tichikukavha imese but haipo. Saka unobva waita enemy manje kunzi ini vakaramba kudi inenge kutonzi vakaramba kundibatsira but unenge usina kuramba kuvabatsira. Ini wacho guys ndiri munhu wenyama everyday kucharamba ndichangoya pano ndichingoti vedu ngatiche tibatsire munhu vedu yona ikesi nimunosvikuti zvinemiseme munoti hatina maproblems ima hamuna maproblems isa hatina maproblems ndisa mchina tichimboita zvakakutomboita time takanyarara kuti vanhu vafeme. Thank you very much South Africa this time wangu achimiramira team SA yanga ichimiramira handigoni kutendai. Thank you team SA makamira team SA this time ndimi manga makamira pane maproblems mazhinji anga chiuya manga muchimira. Ma50 rand yenyuwa yakabatsira vanhu vakawanda, ma100 rand yakabatsira vanhu vakawanda. Munozvisiva iri Mwari varamba chikuitirai zvakanaka team SA. Mwari varamba chikuitirai zvakanaka. Mwari varambe vachingokuropafadzai nokuti we know kuti hamutori nawo. Pakambotaugwa kunzi imimi team SA munenge muda kumbopiwa imi muchapa umwe munhu rini. Let me say this to you, team SA has done the most this year. The most team SA has done it. Ndiyanga ichita izvi team SA. Kanchi team SA ndinoreva team Durban, team Joburg. Team Durban, team Joburg. Captain aisati zvayasvika pakubatana nevamwe zvokudaro. Asi team Joburg ne Durban sando dzavo. So guys, chirega intinde mbonosorora. Kaindinde mbonosorora. Andi musati andaba. Chana munotanga kuona chizvo zvikungabikwe. Ndikabike huku yangu yechibhoyi imwe iri mumba ndatobika zvangu nekaraisi kangu kadedovi. Tombodabika. So guys, mora zvakanaka ndika muva nousiku hwakanaka.
let me leave you and love you.